Mkuasha auya nemombe imwe chete $250. Ari kuda kupa tezvara vake. Right. Iyi kureva kuti chinototanga masungiro. Ndizvo zvadini? Pane masungiro ka? Kureva kuti mombe masungiro. Au manyire kudanga ka masungiro yasati yapfukudziwa vanotanga vachi. Atezvara mombe yenyu nemasungiro. Mombe masungiro mbudzi imwe chete nemombe yomaya. Mombe yomaya. Saka unoti kwasara mbudzi imwe chete nemombe yomaya. Ndizvo zvadini? Tiri kutenderana kuti Mkuasha asara nemombe imwe chete yomaya nembudzi imwe chete yakasara. Ndizvo zvadini? Gurosari. Aiwa, gurosari rinouya kubikirana. Apa manje ndaiona kuti nyaya iyi takuchidzosera kuna Changamire, sezvo Changamire vanga vakati nyaya yekuti unoda mudzimai wako, kana ndisiri kukanganisa nyaya yacho, vakati kana uchida mudzimai wako tichakuona pa next sitting kuti uchauya wakabatei, chinoratidza kuti shuwa uri kuda mudzimai wako. Saka nanhasi tiri kudzosera kuna Changamire kuti aiwa murume uyo ari kuratidza kuti ari kufurufutika, mudzimai ari kumuda. Vamoroko maipiwa $250 kai yemukono masingiro. Shivani chedu chinoti kudii nenyaya yemukono masingiro? Shivani chedu mukono masingiro pane mushango tinisa mombe yacho toenda kumba mombe inotengwa yetengwa youraiwa mumusha Mkuasha mumba chi mumpa mombe yake ka. Very good. Ndio zvatiri kuda izvozvo, kwete kuti manakirwa nemari manje musoto. Tengai mombe chivani chochiita se cheitwa imomusedza Mkuasha zvinhu zvifamba. Kuzoona kuti shuwa Mkuasha angachikuda kutotya dare hakuzi kuda nomwoyo wese, because dare ndona angu chachete zviri nani kuti ndikuwana katsuno kuti tisangane natezva. Aiwa, makadaro baba munoratidza kuti hakuna zviri kuitwa. Munhu abvisa mombe hatingambotaura kuti asi kuda mudzimai wake. Ari kuda mudzimai wake. Ari kuda mudzimai wake. Yanga achida mudzimai wake muzi kuda mudzimai wake. Tisina kusangana tipa. Dai tisimba. Ya ndizvozvo, asi zvimwe zvazvinoita kusaziva kunoitika kunozotwasanudzwa nevayananisi. Nyaya yekunokwa haisi chete nyaya yekutongana, inyaya yekuyananisana. Ane pake paakaita napo mukusaziva woudzwa kuti aiwa gwara nderiri. Saka takaita zvokuti isusu haana kuita nemwoyo wese, iye aita tiri kutodzokera mumashure. Uyezve mimi muripo here pakusunungukira kuda kuti Mkuasha akupei muchimumbunyikidza, kana kuti munotoriwo neshure kuti Mkuasha ngaandipe murudo? Handitika, ndo zvaari kuita zvacho. Saka takuidzosera kuna Changamire, ndiwo vachajekesa kuti mudzimai wake vachadii naye. Mkuasha tazviona zvamaita. Ndingade kudzoka futi kumashure mbichana ngekuti akambenge taitonga nawo iyi. Akumbodzoka kune mudzimai wacho kuti zvaitwa nemurume nyumazvona. Munoti kudi? Asi ane shoko raakasiya ataura kuti mukadzi ndichiri muda. Munoti kudi? Handiti. Saka tinotenda. Saka zvandiri kuda inini kuti ndinatsoziva kuti Mkuasha hanzi kwasara achiita banzi mombe nechine chipane zvatorwa zvembudzi mai nembudzi imwe chete zvimwe akabvisa akabvisa ino mashira chete. kumbudzi makanga machaja imwe chete. Aiwa, mbudzi takanga tichaja fu akabvisa nato. Ndio kubvisa zvimwe zvacho. Imombe imwe chete yasara nembudzi imwe chete. Saka zvandiri kuda Mkuasha nhasi handisi kupa mukadzi wako, mombe ndaiona. Uri kuzvinzwa? Ndoda kuti sondo inouya itajamba inouya
wobva wauya uzopedzisa mbudzi nemari yedare kuti baba vazive kuti zveshuwa handiwanzwa kuti vachiri kugunun'una zviri kunzwika. Ndoda kuti mbudzi imwe chete chete yasara iyoyo nemari yakakwirisa dare wobva waya ndoda kupa mukadzi wako mumba matakura. Zviri kunzwika. Ndochete zvandiri kungoda kwavari kuti vagutsikane kuti uri kuda mukadzi. Zviri kunzwika. Chete zvandiri kungoda zvakareruka, ndoda mbudzi imwe chete yasara nemari yawo yedare yakakwira dare wobva waya nazo tobva takupa mukadzi wako wobva matakura. Mukadzi ati imba yangu ndichiri kuida, hazvina basa kuti amainini variko. Ndaamainini kana amai guru variko. Ndaamainini hanzi hazvina basa kuti amainini variko. Asi ndati musha wangu ndichiri kuuda, achinozokupa waini zvandataura izvozvo. Mari yedare nembudzi iyoyo tobva tavapa. Mati munobva kupi kukumbura pamutasa. Zvatinogona kuzoita tingaite sei hakuna here angazoita because tinozofamba kupamba zvinogona kuzokuremerai mari iyo yedare nembudzi iyoyo. Asi kana makasununguka maigona kuuya muzvipiwa kuti munasova nechitsidzo chekuziva kuti mwana wangu akuchienda uko, asi tine zvatinozotaura naye kuti vazonogara zvakanaka. Ndinotenda handitika zvakanaka, tinotenda. Une chimwe chekutaura? Asi zvanhasi dai wanga vasununguka kuti mambo ndoda kutakura mukadzi ndine mari yamataura mbudzi ndida mari $30, mari yedare ndida $50. Kana uinayo izvezvi tobva tapedza. Tinogona kukusungirira kana kuti yaunayo une mari ipapo. Yauinayo wewe waunayo kana yakasvika pahafu ndokupa mukadzi nazo wobva watakura. Aiwa mudzimai hautakure. Mudzimai ndaramba, mudzimai hautakure. Tapedza anoziva nezvandataura tisunungura tezvara. Tezvara tezvara kumbokuwa mari yedare. Akambosumudzwa mudare. Ya zvakakwana. Inini nekureba kwenguva kunga ndakaita 10 months ndigara kumusha. Vana vese vamwe vacho vakaiuyewo vachitokuya kuholidhi. Vanhu vese ndange ndanawo kumusha. Murume haana kana support yaiunza kuvana vake. Zvinhu zvangu zvandakasiya mumusha, mbudzi dzangu ndakaona atengesa. Dzadziri 7 ndakamwana atengesa 2, 5 ndakazosiya ndachengetesa kumukwasha. Pa5 dzandakasiya achengetesa kumukwasha ikoko, ndakazongonzwa kuti dzimwe 2 dzakashaikawo paya mudanga dzinozikanwa kuti dzakaenda kupi mudanga remukwasha makangowanika dzangu dzisimo. Regai tinozotaura auya somhino yakutaakuzvitaura nawo iyoyo tichazoita chikumbiro wangu kuti paanouya pachauye nemari yangu ndisazoda kuti ndisire mhuri dzangu kana kuti ngozi yaparwa nemunhu mupenyu iye aripo. Ndozvinhu zvangandinyanyokumbira paari murume wangu. Ndinatsozvitaura pamberi pedare kuti paanouya kana asina kuuya nemari yembudzi dzangu, dzimwe dzakazoshaika kumukwasha ndangu basa nadzo, asi dzaakaparadza dzandikosvikawana aparadza achidaira kuti zveshuwa mbudzi dzenyu ndakaparadza. Ndakatenda nehanzvadzi yangu ndakazosiya kumbira mukwasha. Asi makaenda kuti pamati hanzi kuti ndirige kuzosira mhuri yangu makaenda kuti aiwa ndikutaura iye murume abhazikana anokasira kuparara. Ndezvamwari. Ndezvamwari. Tisiye zvikadaro zvamwari izvi. Titaure zviripo pagiraundi. Zviripo pagiraundi bati handigonodzoka mumusha ndichitarisa vanhu vakaparadza zvinhu zvangu varimo mukadzikina nemurume kuti vaitengesa zvinhu zvangu mari yangu vachidya nditi ini ndichivaona. Ndezvazvinachangamire zvichazouya pamberi izvi ngazvitange zvatauriwa izvo zvinozotaurwa pamberi. Notenda ndakadzokera hambondipo. Kuwasha uyu mataura kuti shwaro chedu totenga mombe, tatenga mombe yakuteurwa mukati momusha tichadaidza mukuwasha. Asi mukuwasha uyu kumekedza panapa kuti mutaure kuti azodavira shoko rokuti kudiwa kumusha kwaatezva. Ozi ndinomurayira mashoko anoitika kumusha kunofiwa unoita sei hawi. Saka apa ndiri kutaura kuti kana zvaitika izvozvo ndakurayira shoko rokuti kuwasha yauturai mombe kuno anofanira kunga zviuya kuwasha. Alright, tazinzwa. Anga asingauye because vanga pane chironda ichi chinova chiri kugadziswa namambo mupi. Pane makore. Inzwai. Ndiye tikataura sondorapera paseriri kuti makore sei usina kuteera makore yako pa10 months apa. Takamupa mhosva yake kawo. Pamuri dzese dzatoshanyikwa natezva. Mati? Atoshanyikwa natezva. Tichamugadzirise. Manzi muchaningirika bere. Ndiwa manzi muchamuzera. Regai tichazvitaura pamuchauya tichiona nechido chake sekuti auya. Inomukaitwa tende basi. Amereka kumashuro.